Mhuri yeZimbabwe zvandasangana nazvo muzuva ranhasi zvinotyisa. Ndiri kunzwa kutya zvakaoma zvamuri kungoona mukomana uyu ya kutadza kunzwisisa kuti chii ipfare here ndodzinonzi pfare here kana kuti chii kana kuti mamhepo haumbozive. Ndiri kuona ana amai ava nana sisi ava vakaungana vari kuedza kubatsira mukomana uyu. Hatisi kunyatsonzwisisa kuti zvii zviri kunyatsoitika, inyaya yei ingava iri kukonzeresa kana kuti chingava chii chiri kutora nzvimbo but zviri kuratidza kuti mukomana atambura. Apa azotobviswa bhutsu ari kungogwina gwina ari kubuda furo saka eish ya zvakaoma. Ndanzwa kutya ndanzwa kusiririswa zvikuru. Eish ya ma1 ma1 chaiwo chaiwo ma1 chaiwo chaiwo ish ya rega tizoona kuti nyaya yavo yacho yakamira sei. Apa vari kuedza kumubatsira tiri kuona zvinenge zviri kunoita kakuchinja hameno kuti vajaira here dambudziko racho kuti vazive kuti kana zvichinge zvadaro zvinozoitwa sei. Yei ya ma1 chaiwo chaiwo ma1. Ukaona murume mukuru adai so zviri kuratidza kuti ya pakaipa pakaipa mhuri yeZimbabwe pakaipa ya rega tione kuti zvichaita sei apa vakuda kuita sei nyaya yavo yacho yakuchizofamba sei nokuti ish mukomana atambura saka tiri kuona izvezvi akutorwa akuendeswa mudare kuti nyaya yake ionekwe kunzi yakamira sei. I believe kuti family yafamba kuti inzwisise kuti chingava chiri kumutambudza chii chingave chiri kumutambudza mukati meupenyu hwake. Rega tinzwe zvizere kana vachinge vabuda mudare kuti nyaya yavo yacho ichange ichinzi yakamira sei. Tokumbira vazukuru tikwazise sekuru. Ndengani vazukuru vangu vakasimba, vakadii kwabviwa zvakanaka. Ndakutambirai mukati medare ndizvo. Vaera nzou ndanani? Zvakanaka, ndakutambirai mukati medare. Zvakanaka muzukuru wangu. Zvakanaka, aiwa muregei, muregei akadaro. Haikona kumubata, muregei akadaro. Nyamuka ipapo mukaranga asuduka zvishoma. Hey! Ndiwaniwe. Ndakupiri. Uri kutsvagei pamupwere uyu? Ndopanakazorera. Zvakanaka, nhai muzukuru. Piri ndiani? Nhai vakaranga. Piri ndiani? Zvakanaka. Ndo randakareva ndizvo muchikurukura nasekuru. Ndakati pane chikwambo chiri mukati medzinza. Unorinzwa? Ndo riri kududzwa iri. Ima handi muri vaera nzou. Zvinopira abva kupi? Dudza, dudza rauri kuita pamwana uyu. Ndakadzoka paari ndichikuvarira. Uri kuvarera papi dudza rese? Kuvarera zvese ndichinovaitira zvese ava vakadzi vangu vese ava. Uri kurinzwa mukaranga? Ava chii chake ava? Chii chemupwere ari kurwara uyu? Nehanzvadzi dzake sekuru. Zvino ari kunzwa ari kududza ari kuti madzimai angu ese ava. Zvadudzei? Vana vari kuitwa mubobobo nemhepo yanga igere apa nechikwambo chiri papa. Ndemhaka achishaya dzimba. Unorinzwa? Ndakaridudza. Ndapa nemhepo hobe igere apa. Taura rese rawaita ndikarireva neti sekuru vaenda nepasipo. Ah, zvese ndinoita ndinoita ndine vakadzi vangu ndinovashandira. Unorinzwa kamashava kese ndiye anetora. Unorinzwa zvino washaya kuti ah, ko ndandine pfuma ndasara nenhoroondo yekuti ndandine pfuma yakaenda kupi? Warinzwa ndindine vashandisa ndozvaari kududza. Uri kurinzwa zvino ndakukutaudza. Unorinzwa uyanga ndaramba mukati memhuri ndakukudzosera. Unorinzwa ini ndine paradza ndoda kuti usiye mupwere uchadzokera kwawakabva. Ndakuibvisa ichanebaya anga achiita iri haikona yekukachamadzika ukanzwa zvichinzi nenge adonha. Unorinzwa zvakanaka nditorere tora donho dzewe. Iyo. Zvakanaka mupumhe ipapo suduruka ipapo. Zvino anetambudza mupere mudiki akadai ane mukadzi. Zvakanaka. Mubatsirei kumuka ipapo. Uchanzwa nhau dzake dzasanduka. Ndandikarireva muneti sekuru vanga vachitinyepera ndeda adudze wega ndizvo. Matetekera mutupo wadudza watanere zvakanaka. Hekani hombarume. Wakadii hombarume? Zvakanaka. Yanga iri sei nyika yawataramuka? Unoerei? Zvino handi mumwe chete anga achiti anoera piri. Zvino piri yaende. Zvakanaka. Ticharipendera dare irori ndizvo. Ndichakumbira kuti muchitaramuka ndaakugadzira mitondo yangu muno ndaakutsimutsa mhepo iyoyo yakudzokera kuna anga achimushandisa. Harisi kuitwa nekure ndakarireva ndikati anyoko amakasiirwa norinzwa iwe akasara achinzi musara pavana wako iwe unorinzwa ndiye ane dare rese iri ndaakachiva vapwere vako iyo hamumuzive harirehwe mukati memusha iri zvino ndarinyenyeredza zvakanaka ndaakusanganisa mitondo yangu mune nyamuka neenda panze ndichasara ndichigadzira mitondo yangu muno ndaakusimbisa dare rangu. Mama sunungukai kutiudza kuti chii chanyanyokupushayi kuti muchizosvika kudare kwasekuru nekuda kwemwana. Pamusoro pemwana ndechekuti mashoko aari kutaura ndiwo mamwe mashoko andiri kunzwa nevanhu kumusha zvaanenge ataura iye. Alright, zvinhu zvakaita sei sekuti zvinhu zvamunotanga maudzwa here kana kuti chii inoita kuti munyatsobuditsa ipapo kuti Iye anotanga ataura zvinhu zvaanenge ataura achitaura kwaanenge achiita asi mubirikidzo wekuzonzwa kuti mashoko iwawo anenge ataura anenge atorwa futi nevanhu vachibva kumusha kuti pane zviri kuitika zvakati zvakati. Kureva kuti anoita kunge munhu ari kushopera kana kuti kuprofita kana achinge arwara. Eish, ya zvinotyisa zvinotyisa. Pandanzwa nyaya yenyu zvandipusha kuti nditsvage kuziva kuti nyaya yenyu chii chapa kuti muzopedzisira masvika panapa. Zvichida mumwe angade kuziva kuti chii changa chichiitika. Saka mhuri yeZimbabwe ndizvozvi zvatanga tiinazvo. Ndiyo imhuri yanga iri mudare masekuru vachibatsirwa nyaya yehondo yavainayo.